Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanga, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo ine musoro wenyaya unoti zano raMwari kuvaJudha. Yes, Pastor. Zano raMwari kuvaJudha ndo chidzidzo chatiinacho vateereri, kuti tinzwe kuti Bhaibheri rinoti kudii. Hatisati tabva mubhuku raDaniel, ndo ratiri kudzidza. Chidzidzo ichi chinogona kuburitsa pachena kuti pfungwa imwe inenge ichitaurika yekufunga kuti pamwe zvekunamata ndezvevaJudha nezvakadaro, toda kuti tinyatsonzwa kuti Mwari aive nezano ripi panyaya iyi, zvinyatso kubuda pachena. Saka ngatibvai tatopinda muchidzidzo chedu vateereri. Pastor Rwodzi, munenge muchitiverengera vateereri vedu achinzwa. Sezvatataura, tichiri mubhuku raDaniel, tichatanga nekuverengerwa kuna Daniel chapter 7 vhesi ya8 kusvika pavhesi ya10. Daniel chitsauko 7 vhesi 8 kuenda kuvhesi ya10. Ndikacherechedza nyanga, ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga nhatu pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Paverenga mufundisi, takamboita zvidzidzo izvi kumashure. Daniel chapter 7 inopa chiprofita chenhoroondo repasi pano, madzimambo kana kuti ushe huchiteedzana. Saka panotangira chiprofita ichi mubhuku raDaniel chinotangira paumambo hweBhabhironi. Takazviita kumashure, kwouya hwainzi hwevaMedo Persia, kwouya hweGreece, kwouya Roman Empire. But mukudzidza kwatakaita kuna Daniel chapter 10, takaona kuti Roman Empire yakazotsemuka ikaparara. Pakabuda madzimambo 10. Ndobva paburitsa madzimambo 10. Pamadzimambo 10 aya panonzi pane mumwe mambo akazobuda futi shure kwe10 ava. Paaibuda kuti aonekere, pane madzimambo 3 pane 10 ekutanga akaparadzwa. Saka kwakabva kwasara uyo anga achiuya achiita kunge wechi11 ne7 vasara paparadzwa 3 vekutanga, Ndobva vasara va8. Ndobva vasara va8. Saka uyu mambo wechi8 uyu ndo patanga kuverengwa napasta. Kunzi anga akasiyana nemamwe madzimambo 7 aya. Ndiye ari kumirirwa nekanyanga kadiki kane maziso aka. Ehe, ndiye ari kumirirwa nekanyanga kane maziso kari kunzi kaitaura zvinhu zvinoshamisa. But Bhaibheri rabva rati shure kwemazuva, kana kuti mumazuva ekanyanga aka, pari kubva panzi, ndofunga nezvakaitaura kanyanga aka kana kuti umambo uhu, kudenga kwakabva kwatotanga kugarwa madare. Ehe. Ndobva kwatonzi mabhuku akabva atoburitswa, ndobva kutonga, judgment yabva yatotanga mumazuva ekanyanga aka kana kuti umambo hunomiririrwa apa. Saka ndoda kuti muverenge futi pana vhesi, ndaona muda kuti ataura ini. Ndiri muri kuti vateereri, zvinotaurwa namufundisi vari kuburitsa pachena kuti pakaparara umambo hweRoma, pakabuda madzimambo 10 pekutanga, ndobva pazobuda umwe wechi11, ndiye akasvikobvisa vamwe vatatu. Iye mambo uyu ane zvaakaita nezvaakataura, asi mumazuva ekubata kwavo vasara va8, ndo pari kunzi kudenga kwakagarwa dare. Ndizvozvo. Maybe kuitira kuti vateereri vamwe vanenge vakamisa zvirongwa zvekumashure, 8 vatiri kutaura vandoi Europe iriko nhasi, yataitsanangura kuti pa7 vakanyanya kusara vacho, ndo paya paya pataita kuti pana ana Britain, ana ana German. Ndo yaive Anglo-Saxon. Ehe. Ehe. Then ndobva kwaita German, Ehe, maAlemanai. maAlemanai. Ndobva kwaita vainzi maBurgundians. MaBurgundians. Ndo ndiyo Switzerland. Ndobva kwaita maFranks. MaFranks ndiyo France kai. Ndiyo France iriko. Ndobva kwaita vainzi maSuevi. Ndo Portugal ka. Portugal. Ndobva kwaita vainzi maLombards. MaLombards ndo Italy. Italy iriko. Ndobva kwaita maVisigoths. MaVisigoths ndo Spain. Ndo Spain. Saka idzodzo dzakadaro dziri 7 dziri kuwanikwa kuEurope nhasi. Pari kunzi pakati padzo kune wechi8 aivepo, ariko, ari kutonga pamwe chete navo. Saka ari kunzi mumazuva avo ndo pari kubva paradzwa kuti dare rejudgment kudenga rakabva ragara. Ehe. Saka chiverengai futi pana Daniel chapter 7 verse 25 na26. Daniel 7 vhesi ya25: Uchataura mashoko okumhura okumusorosoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nokuriparadza kusvikira pakuguma. Saka umambo hwechi8 huri kutonga pamwe chete neEurope iriko nhasi huri kutsanangurwa kunzi hunenge futi hwakarerekera kunyaya dzekunamata, because pari kunotsanangurwa maitiro awo takatarisa nyaya dzekunamata, kuchinjwa kwemitemo yaMwari, ehe, nekuuraya vanhu vatsvene vaMwari, maKristu kaya. Ndofunga takambozvidzidza. But pari kunzi neBhaibheri pari kuitwa zvese izvi, chichatozoratidzwa kuti chingade kutomisa kaitiraka, panzi kutonga kuchatanga. Ehe. Kudenga. Kuurayiwa uku chii chaiitika, Pastor? Takambozvidzidza kumashure. Patakaona kuti Pari kunzi mambo uyu achauraya vatsvene vaMwari. Right, takazvidzidza mune chimwe chehurukuro dzatakaita kumashure kuti mambo uyu ichechi yemaKristu. Pakaenda Jesu kudenga, akasiya head office yechechi yemaKristu iri paJerusarema. Ndizvozvo. Nekufamba kwenguva, nekuti umambo hwaitonga umambo hweRoma, headquarters dzechechi dzakazomuvha kubva kuJerusarema kuenda kuRoma, kuEurope. Saka chechi yemaKristu ichibata pasi rese yaingove chechi imwe chete bedzi, kwakusina machechi akawanda. Ndizvozvo. Asi iine headquarters yayo kupi? KuRome. KuRoma. Saka chechi yakaita simba, masimba anotove nezvematongerwo enyika mukati. Ndosaka ari kunzi mambo uyu akasiyana nevamwe vamambo, because pane kutonga, pane kunamata. Saka zvakazenge zvaakuitika ndezvekuti vanhu maKristu ainamata sekunzwisisa kwavanoita kutsanangura kwemubhaibheri, zvichipesana nezvairayirwa nezvaidiwa nechechi, vakashungurudzwa, vakaurayiwa. Vachiurayiwa. Vachiurayiwa. Ndopari kutsanangurwa kunzi mambo uyu aine shungu futi dzekuchinja mitemo yaMwari nezvakadaro. Saka zviri kunobuda ndezvekuti achiita zvese izvi, ndopari kunzi kudenga kwakabva kwaita rutongo. Ehe, kwakabva kwaita kuti kuite rutongo. Saka zviri kunoratidza kuti nyaya iyi Daniel paari kuipiwa, ari kungozonoudzwa kunzi kuchabva kwaita rutongo, but yaibva yanetsa kuti riini, zvichidi. Ari kungoudzwa bedzonzi, "Don't worry, kutonga kuchatanga." Saka pataa kuna Daniel 8, pastor, nemi wateereri, mambo uyu watiri ari kutsanangurwa neBhaibheri anodzokororwa futi kutaurwa kwake, maitiro ake, but still panobva pazowedzerwa neBhaibheri kuti tinzwise kuti nyaya yacho iri kumboenda kupi, because ikangosara ichinzi kutonga kuchatanga, kutonga kuchatanga, inosara ichiita kunge yakavanzika. Saka handei pana Daniel chapter 8, tinzwe mambo ye achitsanangurwa futi pavhesi ya12 nevhesi ya20, nevhesi ya24 na25. Daniel chitsauko 8, vhesi ya12: Hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nokuda kwokudarika, rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Vhesi 24 na25: Simba rake richava guru, asi hazvingaitwi nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pane zvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba navanhu vatsvene. Zvino nokungwara kwake uchafambisa nhema neruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukiravo muchinda wamachinda, asi uchaputswa zvisingaitwi noruoko rwomunhu. Right, ndimambo mumwe chete kana kuti umambo humwe chete huri kuramba huchitsanangurwa kunzi uchafambisa nhema, kureva kuti idzidziso yasiyana neyemubhaibheri. Zvikanzi huchaparadza vatsvene. Saka ibhaibheri riri kuramba richidzokorora kuti tinyatsa kubata kuti umambo huri kurehwa ndeupi. Saka kuchapter 8, pastor, pana Daniel uko kwapedza uchingonzi, "Don't worry, kutonga kuchatanga." Saka kwakabva kwaita mubvunzo wandinoda kuti muverenge urimo pana vhesi 13 na14 yaDaniel 8. Alright, Daniel 8 vhesi 13 nevhesi 14. Yes. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, "Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika riini, izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka?" Akati kwandiri, "Kusvikira madekwana namangwanani ane 2300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa." Saka panapa maitiro eumambo huri kunzi kaitiro kari kuitwa kese kezvaratidzwa Daniel nezvimwe zviri kuzoitwa neumambo uhu, pari kuita mubvunzo wekunzi, saka zvinosvika rii zvinhu zvichidai so, maitiro azviri kuita? Ndobva paita mhinduro, zvikanzi, aiwa, zvichatora 2300 days kuti nyaya idzi dzigadziriswe. Dzigadzirike. Ehe, dzigadzirike nyaya idzi. Muchidzidzo chatakaita kumashure, vateereri, takadzidza kuti muchiprofita, Bhaibheri parinotaura zuva rimwe chete, zvinenge zvichimiririra gore. Saka Mwari aiedza kureva kuti zvichatora 2300 years, nekuti chinenge chaachiprofita manje, ehe, kuti nyaya idzi dziri kubvunzwa dzigadzirike. Gadzirike. Saka ipapo manje Daniel paaiudzwa nyaya yekuti ha, 2300 years, Zvakamunetsa. Zvakamunetsa kuti ah, because kana even nhasi tikataura 2300 years, pastor, Unonyatsoona kuti hazviitike mumazuva angu. Unonyatsoona kuti hazviitike mumazuva angu. Saka Mwari ari kuedza kuti kudii ipapapo? Saka chii chakabva chaitika kuna Daniel audzwa nyaya iyo pavhesi 27? Daniel 8 vhesi ya27. Yes. Ini Daniel ndikapera simba, ndikarwara kwemazuva. Ipapo ndikamuka, ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa. Ya, saka Daniel haana kutonzwisisa, because nyaya iyi inyaya yakakosha, vateereri, yaaida kuziva kuti Mwari mandiudza nhoroondo yese yemadzimambo kusvikira pane wechi8 uyo anomhura Mwari achiuraya vatsvene, but mazongoti kutonga kuchatanga. Kuchapter 8 Mwari ndobva adzokorora semunyaya, pastor, but instead yekuti ichinyatsozikanwa kunzi ndepapi pazviri kunoitika, zvichazoguma sei, Mwari akungoti, "No, pachada 2300 years." Saka Daniel ndosaka ari kubva ati, "Kutaura chokwadika, handina kuzvinzwisisa, ende ndakapera simba, ndikatoona kuti i nyaya yakandiomerai." Saka chii chakazoitwa naDaniel? Taapa naDaniel chapter 9. Alright. Saka vateereri, patiri kuenda pana Daniel chapter 9, tiri kuenda Daniel asina kunzwisisa kuti 2300 days idzi dzichimbotangirepi, dzichinoperera kupi, kuti nyaya idzi dzigadziriswe. Saka panotanga chapter 9, pastor, Daniel anoita munamato uya watakambodzidza muchidzidzo chadarika. Right, wokukumbira kuti Mwari, Mwari ka, nguva iyi kai muri kuedza kuita sei? Yakaremesa. Yakaremesa, because iye Daniel aiziva kuti pane chimwe chiprofita chakambopiwa naMwari kuna Jeremia chaitaura kuti vari kuutapwa vachaita 70 years. Vari kuBhabhiloni. Vari kuBhabhiloni. Vasati vadzokera kuJerusarema. Vozodzokera kuJerusarema. Saka pari kutsanangurwa nzi no, parida 2300 years kuti Iye akabva afunga kuti inguva dzavachatora vari kuBhabhiloni. Vari kuBhabhiloni vasati vadzokera kusanctuary yaive kuJerusarema. Saka akabva aita munamato mukuru iwoyo, but paanga akupedza munamato, denga rakabva rati, "Wedu, hatibatsirei Daniel anzwisise." Saka nyaya yatiri kudzidzai, vateereri, nyatsa kuiteererai. Ndoda kuti mufundisi vachiverenga Daniel 9 verse 21 to 23. Daniel 9 vhesi ya21: "Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga ndaneta kwazvo, wakasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana. Akandidudzira, akataura neni akati, 'Dhanieri, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza, nokuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri, unzwisise zvawaratidzwa.'" Ehe. Saka Gabriel ndo ngirozi yatakadzidza kumashure kuti ndo yaive yatumwa naMwari, ndo yenge yatsanangura ikati pachada 2300 years kuti nyaya dzigadziriswe idzi. Saka Daniel asina kunzwisisa, Gabriel ari kubva atumwa futi naMwari kunzi, "Endai munobatsira Daniel anzwisise nyaya ye2300." Ndo yenge yamunetsa mupfungwa. Saka Gabriel ari kutosvika aiti, "Daniel ka, ndauya kuti unzwisise." Ende shungu dzauinadzo kunamata kuti zvikujekere, tauya kuti tikubatsire, ndauya unzwisise nyaya iyi. Saka kwamuriwo nemuateereri, ukava neshungu yekunyatsa kunzwisisa kuti shoko raMwari rinodei, Mwari anokubatsira. Ah, true. Anokubatsira. Ndaona taurai, timbonzwa kambo. Tandoda kungotsimbidzira pamusoro ipapo kuti vateerereka, ngatinamatei kuti, "Mwari, zvinhu izvi ndizarurei pfungwa dzangu sezvamakaita ana Dhanieri, ndizvinzwisisewo neni, nekuti zvakatikoshera." Chandadaro, mufundisi ka, kune wekuti akangonzwa 2300 years, akangonzwa kunge zvinhu zvaane metsi metsi, anopedzisira kutoti, "Ha, hazvinzwisike," yeti zvinhu zvakareruka tikakumbira kuna Mwari. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo. Tichifamba mubhazi rizere neminzwa, toshayiwa simba rokuenda mberi murwendo, asi tikatsungirira mukutevera Jesu, tichazowana zororo mumwoyo. Fambai, fambai, maKristu, muchienda mberi. Yesu anotungamira, anotidzidzisa. Fambai, fambai, maKristu, muchitevera Jesu, muchazowana kurona kudenga. Ngatifambei takatarisa kuna Muponesi, anotungamira kuenda kumusha kudenga. Ngatirasei mitoro yedu inotiremera, tipe Jesu Kristu rotakura. Fambai, fambai, maKristu, muchienda mberi. Yesu anotungamira, anotidzidzisa. Fambai, fambai, maKristu, mutevere Jesu, muchazowana kurona kudenga. Mukufamba ikoko tinonatswa pazvimiro, tinogadziriswa kuti tifanane naJesu. Wese anoda. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, zano raMwari kuvaJudha. Tiri kuenderera mberi vateereri, tasiya pachikamu chapfuura. Daniel atumirwa ngirozi Gabriel kuti imubatsire kutsanangura nyaya ye2300 years. Nyaya ye2300 years yabva kupi? Yabva pakuti Mwari anga ari kuedza kupa chiprofita achiratidza kuti mazuva atiri eEurope irikoi, kuna mumwe mambo anenge achitonga panguva iyoyo, but atsanangurwa achinzi anomhura Mwari, akauraya vatsvene vaMwari. Tikadzidza kuti yaive chechi yemaKristu yakaita zvinhu izvi. Saka mubvunzo wangu wasara uri wekuti, saka nyaya idzi dzichapera sei? Zvichaguma papi? Ndobva audzwa kunzi zvichada 2300 years. Saka haana kunge adzinzwisisa. Saka pataakuchiverenga, akubatsirwa kuti anzwise kuti 2300 years idzi dzinenge dzichifambiswa sei uye dzichitangira papi. Saka mufundisi, ezvino vaakutiverengera pana Daniel chapter 9 vhesi ya24. Daniel 9 verse 24: Vhiki dzina 70 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuvuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene tsvene. Akuchiudzwa panapa, teererai vateereri, ari kunzi pa2300 years dziya idzi pane chimwe chidimbu chataakumbotema kana kudimbura chevhiki dzine 70, kureva 70 weeks, dzataakumbodimbura tichidzibvisa pa2300 years. Dziri kudimburirwei, kana kuti nguva iyi basa rayo ndeyei? Yabva yatsanangurwa, zvikanzi chatinoda kuti timboita chikamu chenguva ichi chekutanga, chikamu ichi tinoda kuti timbodhila neJerusarema nevanhu verudzi rwako iwewe Daniel, maJudhai. Majudhai. Ehe. Zvikanzi chikamu ichocho futi ndechekushanda kuti tipedzise nekugumisa zvivi, sini chaiyo. Chitema. Chitema. Chibva chapera. Chibva chapera. Tichaita kuti Bhaibheri ritibatsire kumberi. Kuti Zvikanzi zvaireve. chikamu ichocho futi ndechekubatsira kuti paite kuyanana kwevanhu naMwari. Ehe, then nekuuyisa kunonzi kururama. Zvikanzi chikamu ichocho futi ndechekubatsira kuzadzisa uprofita hwese hwaive hwafanoprofitwa. Ehe, zvikanzi kana zvadaro nekuzodza nzvimbo tsvene. Saka kumberi uko tichasvika, mufundisi. Pandinoda kuti pabatwe nevateereri ndepari kunzi vhiki dzine 70 dzakatemwa. Ngatipadzokorore. Pa2300 years, vateereri, Daniel akuchibatsirwa kuti zvireruke. Zvikanzi, Daniel, kuti zvireruke zvinhu izvi, chikamu chekutanga chemakore aya ngatichidimburei. Zvichaitika muchikamu chekutanga izvi ndezvizvi: pachaita Mwari shungu dzaanenge ainadzo kubatsira vaJudha neJerusarema. Ndo panenge pachinyanya kuoneswa kuti nyaya yechivi yagumiswa. Ndo pachaita kuti vanhu vayananiswe naMwari. Ndo pachaita kuti kururama kuuyiswe. Mapanzwa, mufundisi ka? Panguva idzi chikamu chadimburwa. Saka vhiki dzine 70, how many weeks are they, mufundisi? 70. 70 weeks. Ndoda kuti vateereri vedu apabate ipapo. Saka ngatishandurei 70 weeks, tidziise mumadays. Tochiti Nekuti dziri kudimburwa kubva pa2300 days. Yes. Of which 2300 days dziya tadzidza kuti ndo dzinozoita 2300 years. Saka tiri kuti vhiki dzine 70 i70 weeks. Ngatidziisei kumadays. Vhiki rimwe nerimwe rine mazuva 7. Ehe. Saka Saka 70 weeks madays mangani? Tine taakuita sei apa? Kumultiply ka7 na70. Right, kureva kuti 70 times 7. Vateereri, dai muine ballpoint pamuri, ukangoita 70 times 7, inini pandakaiweka, mufundisi, iri kuita 490. Ndo medzi dzacho chaizvo. Ndidzodzo chaidzoka. Ndidzodzo chaizvo. Saka kureva kuti i490 days, but ndinenge rekuti ichi chiprofita ichi dzinobva dzaita 490 years. Saka muri kuti, mufundisi, kana ndanyatsokunzwisisai, muri kuti period yakanetsa Daniel, yakamufendesai, i2300 years. Yes. Akutsanangurirwa manje. Ehe. Ndobva kudenga vati, regai titsanangure muzvidimbu zvidimbu. Muzvidimbu zvidimbu, ehe. Ndobva zvanzi panotanga 2300 years, Yes. chikamu chekutanga chaiswa mu490 years. Yes, ndizvozvo, ndo 70 weeks. Ehe, ndo dziri kunzi inguva yakapiwa kuvaJudha. Ehe, sei iri kupiwa kuvaJudha, vateereri? Nekuti mukazotarisa mubhaibheri menyu panotanga Daniel chapter 9, Daniel ari kunamatira vaJudha, achinamatira guta ravo reJerusarema, nekuti ndo raaifunga kuti ndo sanctuary iri kurehwa. Saka neshungu dzaanga inadzo achinamatira guta rake nevanhu vake, Mwari abva atoti, wedwe, pa2300 years ngatiudzewo Daniel chikamu chine chekuita nevaJudha neguta ravo reJerusarema raari kunamatira. Saka pa2300 years pari kunzi chikamu chekutanga che490 years taakuchidimbura kuti chitsokodzere nyaya dzine chekuita nevaJudha idzi, but chazowedzerwa zvimwe kumberi. Mubvunzo unobva wauya pasi, dzichitanga papi? Kaka, ndo zvandanga kuda kutobvunza. Handitika tichapauya ipapo. Tichapauya, but ezvino toda kuti timboona zvinhu zvataurwa zvichaitika mu490 years idzi, vateereri. Pekuti dzinotanga papi, tiri kuuya ipapo, but taudzwa kunzi rimwe basa re490 years nderekugumisa zvivi. Ndoda kuti muverenge pana Hebrews chapter 9 vhesi ya26. Alright. Hebrews 9. Vhesi ya26. Vhesi ndeya26. Yes. Nokuti dai zvakanga zvakadaro, angadai aitambura kazhinji kubva pakuvambwa kwenyika. Asi zvino wakaonekwa kamwe chete pakupedzisira kwenguva kuti aparadze zvivi nokuzviita chibayiro kwake. Ari kutorehwapo, vateereri, matonzwa kuti ndiJesu. Ari kunzi nyaya yechivi yakasvika pakusikoparadzwa pakauya Jesu. Yakaparadzwa hawo, iye ndiye akabva azviita chibayiro. Patsanangurei, pastor. Kureva kuti tiri kudzokera munyaya dzataa tichikurukura dzemusanctuary, dzemunzvimbo tsvene, kuti paiurayiwa hwai dzainongedzera pana Jesu. Ndiye aitora zvivi, nekuti munhu aiti asati auraya hwai aireurura zvitema zvake zvoenda pahwai, Mwari wogamuchira rufu rwehwai kuti yafa panzvimbo yemutadzi. Kureva kuti munhu akanga atendeuka, zvitema zvake zvinoenda pana Jesu, ndo zvakamuuraya paKalvari. Saka ndokugumisa chivi. Chivi. Ari kuedza Simba kureva racho. kuti formula yacho yauya inobva yagumisa simba rechivi. Simba rechivi pamutadzi akatadza. Ehe. Simba racho rakanoperera pana Jesu apo achiita yechibayiro. Zvikanzi naDaniel chimwe chichaitika pa490 years kuyananisa vanhu naMwari. Zvakafamba sei? Zviverengerai vateereri vedu 2 Corinthians chapter 5 verse 19. 2 vaKorinte 5 vhesi ya19: ndiko kuti Mwari wakanga achiyananisa nyika naye muna Kristu, akasavaverengera kudarika kwavo, akatipa isu shoko rokuyananisa. Zvikanzi saka zvaiitika pakafa Kristu, Mwari akanga ari kuyananisa, ichi Reconciliation. Reconciliation, nekuti Kudzosera ukama. Ehe, chivi changa chatibvisa kuna Mwari. Handitika ndo zvinotaura Isaya kuti zvivi zvedu zvinotiparadzanisa nani? NaMwari. NaMwari. Saka Kristu paauya achitifira paya, anga ari kudzokedzesa kudzokerana kweukama pakati paMwari nevanhu. Saka zvakaitwa pakufa kwaKristu kudzoreredza ukama uyawo. Zvaiitika pakufa kwaKristu. Chimwe futi, paiuyiswa kururama. Kuti uku Kururama, nekuti vaRoma anotiwo Abrahama akatenda, ndobva zvanzi ndokururama. Saka kururama kunounzwa nekutenda. Saka kuuya kwakaita Jesu, vanhu vanenge vatenda kuti rufu rwake rwakaitika kuti tiregererwe zvitema, tiyananiswe naMwari, vanhu ivavo vanobva vatorwa kunzi vakarurama. Vakarurama. Ehe, saka kufa kwake ndo kwakaunza kururama kune vanenge vatenda. Toda kutenda. Mapabata zvakanaka kwavateereri kuti Kristu Jesu ndiye ari kutaurwa nechiprofita chaDhaniel ichi, kunzi kuuya kwake kuya achitifira akagumisa simba rechivi paafa. Number 2, ndobva aita kuti paite ukama hunodzokedzana pakati paMwari nevanhu. Reconciliation, ya to be reconciled kuna Mwari. Number 3, kwakuchiti vanotenda manje nezvaitwa muna Kristu izvi zvaatiitira, matenda kudaro munenge maakukaundwa as people vari righteous. Mapinda muzano rinolidha mukurarama kwakarurama. Hamuchapuwi mhosva, sezvinotaura vaRoma kuti hapachina kupiwa mhosva. Ehe, hapana kupiwa mhosva. You are not condemned. Hauchakaundirwe uri kurutivi rwevanhu vari condemned. Zvese izvi zviri kuitwa muna Kristu. Saka Daniel 9 verse 24 chiprofita chainongedzera pana Kristu. Zvinhu izvi zvichinzi zvichaitwa mukati me490 years. Saka mubvunzo uri kuramba uripo ndokuti dziri kumbotanga papi? Ndopamavida kudzoka. Mirai titange taverenga Daniel chapter 9, vateereri, verse 25. Tikaiverenga inogona kutibatsira kuti tizoti totangira papi. Ehe. Daniel 9, vateereri, vhesi ya25: "Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa, iye muchinda, zvichaita vhiki 7, uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro riine nzvimbo mhami nemigero, asi zvichaitwa nonguva yekutambudzika." Right, saka Gabriel ari kuramba achitsanangura. Nyatsobatai nyaya yakakosha, vateereri. Hanzi, Daniel, kuti unzwise kuti tiri kutangira papi, zvikanzi kuchaita chirevo kana murayiro uchadeedzerwa, uchashambadzirwa, unenge uri wekuti Jerusarema ngarivakwe. Nekuti panguva iri kuitika zvinhu izvi raive dongo Jerusarema. Nekuti ana Daniel vari kuutapwa, vari kuBhabhironi. Zvikanzi pachaita chirevo chichadeedzerwa kuti Jerusarema ngarivakwe. Kubvira panongodeedzerwa chirevo icho chekuti ngarivakwe nenzira dzayo dziite zvakanaka, chibvai matanga kukaunda ipapo. Kubvira panguva iyoyo kunosvika panouya anga achinzi akazodzwa uya, hanzi pachaita 69 weeks. Ndodzanzi 7 weeks plus 62 weeks. Oh, ndozvandataura. Mama uda kubvunza. 69 wadziona kupi? Aiwa, matsananguriro ebhaibheri, pane zvikamu zvikamu zvaiitika Opanzi munguva vhiki 7, ehe, kwoita dzimwe vhiki dzine 62. Kureva kuti i7 weeks plus 62 weeks dzobva dzaita 69. Saka mimi ndoda kuti mupabata apa kuitira kuti musazokanganisa vateereri. Batai. 2300 years, mufundisi, inguva yakareba. Ndodzanzi taakudimbura chikamu chekutanga, tombotora 490 years. NdedzevaJudha idzo. Which is 70 weeks, 490 years ndedzevajudha. Saka pari kunzi pa490 years ngatidzidimburei futi, timbotora 69 dzacho. Dzatiri kuti 7 plus 62. Ehe, because iwo ari kuziva kuti takupai 70 weeks, but pari kunzi pa70 weeks imbobvisa imwe wiki, hatimbotorai 69. But 69 idzi dziri kutangira pachaitwa chirevo chekuti Jerusarema rivakwe. Ndo pari kutangira 2300 years kuverengwa. Yes, saka zviri kuti 69 weeks dziri kutanga pari kutanga 70 weeks, dziri kutanga pari kutanga 2300 days. Aiwa, Saka dziri kutanga date rimwe chete. Ehe, saka Dzese period dzese. Ehe, apa ndati ari maweeks nemadays, ngatichiisa kuchiprofita. Kureva kuti 69 weeks, vateereri, dzinokupa 483 years. Kungoti 69 times Seven. Nekuti vhiki rine mazuva 7. Right, 70 weeks dzinokupa 490 days. Saka pari kutanga 483 days nepari kutanga 490 days nepari kutanga 2300 days idate rimwe chete. Saka kana kwaakuchiprofita, pari kutanga 483 years ndo pari kutanga 490 years, ndo pari kutanga 2300 years. Makore atiri kutaura aya Aya. ari kutanga papi, mufundisi? Pachaitwa chirevo ndiDhanieri aiudzwa chekuti Jerusarema idzoserwe pachimiro chayaive kare. VaJudha vakunzi, "Enda henyu munovaka guta Munovaka, modzokera zvamaive." Muchiita mitemo yenyu, mudzokere life yamaive nayo kare. Saka chirevo ichi ndaona mune shungu napo. Ndoda kuti muverengere vanhu Daniel 9 verse 1. Daniel 9 verse 1. Zvino negore rekutanga raDhariasi, mwanakomana waAsuherosi, worudzi rwavaMedhia, wakanga aitwa mambo woushe hwavaKadhea. Right. Vateereri, Bhaibheri paraida kuti tizive makore, mukazocherechedza mawana nguva kumabhuku amadzimambo evakoronike, pane pachitaurwa kutonga kwemadzimambo, muchaona Bhaibheri rinenge richiti mugore rakati ramambo ningi, mugore rakati ramambo ningi. Chikonzero Bhaibheri richiita izvozvo, rinenge richiitira titrese makore acho. Saka apa tangoerenga Daniel 9 vhesi 1 semuenzaniso, but tiine nguva yekuedha makore ese iwayo. Chirevo chiri kubvunzwa namufundisi kuti Jerusarema ivakwe chakaitwa rii, zvinobuda pachena kuti chakaitwa mugore ra457 BC. Ndopandiri kuti gore iri rakawanikwa sei. Ndikati dai tine nguva tinoedha makore aya emadzimambo pavaitonga. Dzimwe nguva tikada kudzoenzanisa nehistory iriko, zvinoisa pachena kuti gore rakaitwa chirevo ichi rakaitwa namambo ainzi Atashasta. Aive mambo wekuvaMedo Persia. Ndiye akarayira kuti itai Jerusarema ridzokere chimiro charaive, nekuti yakatenge iri nhoroondo. Mufundisi, akatanga aita kuti nhapwa dzibve kuBhabhironi dzidzokere kuJerusarema ndimambo ainzi Cyrus, Koresh. But pavaivaka vakambosangana nemadambudziko, vachinetswa nevaSamariya vaiveko. Ndobva kwaita mumwe mambo futi ainzi Dharius. Zviri mubhuku raEzra zvandiri kutaura izvo, ateereri. Dharius uya ndobva ati, "Weduweko, ndinyaine basa, itai zvakataurwa namambo Cyrus." But still zvakazosvika pakumira. Vaivarayirwa kunzi vakai temberi munamati, but mambo anonzi Atashasta, ukaverenga bhuku raEzra, ndiye Ezra chapter 6. Ingoverengaiwo, right, verse 14. Verse ya 14. Tibva tambonzwa kambo, ehe. Vakuru vavaJudha vakavaka, vakapfuurira mberi zvakanaka, vachisimbiswa nokuprofita kwaHagai muprofita naZekaria mwanakomana waIdho. Vakavaka vakaipedza sezvakarayirwa naMwari waIsraeri uye nechirevo chaKoreshi. Alright, ndiye Cyrus. Ndiye Cyrus. NaDharius. Ndiye Dharius, ehe. NaAtashasta, mambo wePezhia. Yes, vaive madzimambo eumambo hweMedo Persia. Saka Atashasta uyu mugore ra457 ndiye akabva apa chirevo, kwete chekuvaka temberi chete, asi neguta racho, uye kuti vaite mitemo fanika yavaive nayo kare. Takanzwa kambo, mufundisi. Ndoda musikodzokorora pfungwa iyi kuti ijeke kuvateereri. Ngatimbonzwa kambo. Famba mukupenya kwaTenzi, kukutungamire. Emweya unobva kudenga unodzinga dima. Famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya kwaMwari, famba mukupenya kwake. Kana kune dima, hadima rotiza kupenya kwezuva raMwari. Famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya kwaMwari, famba mukupenya uzive. Mukupenya kwaMwari. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, zano raMwari kuvaJudha. Toda kutenda mufundisi. Yes. Tati isusu 2300 years dzakatanga gore ripi, mufundisi? Kutsanangura kwabuda vateereri ndekwekuti dzakatanga mugore rakasunungurwa vaJudha kudzokera kunovaka Jerusarema. Saka gore iri taona kuti kwakatanga Cyrus kusunungura vaJudha, kudzokera henyu munovaka temberi. Ndobva pamboita zvimadambudziko, ndobva kwauya Darius ateera Cyrus, akawedzera rusununguko rwavo. Akazopedzisira kuti nyaya iyi inatsokusimba ndimambo wePezhia ainzi Atashasta. Ndiye akabva atema chirevo chakapa masimba akakwana kuvaJudha kunovaka Jerusarema. Akazviita muna 457 BC. Saka chiprofita ichi chaipiwa isusu. Pakazosvika 457 BC, Dhaniel akanga asisiko, mufundisi. Kuratidza kuti Mwari aida kuti tibate nyaya idzi. Saka 2300 years dzinotangira 457 BC. BC tiri kuedza kureva kuti kuseruko Kristu asati auya. Ndopari kutanga nyaya. Saka papanzipo kubvira pachirevo ichi, mufundisi, hanzi kusvika pana akazodzwa. Hanzi zvichatora 69 weeks kana kuti 483 years. Saka zveshuwawo ukabva pana 457 woedhera 483 years, nengari yekuti kumwe kuBC, ukadziedha dzinosvikosvika pana 27 AD. Manzwa mawekero acho here? 27 AD. Because imimi muchifunga tikati 457 ka plus 483, mamuchitasira hanzi iri kuma 900. Aiwa ka, because iyi iBC. Alright, tinoita tichidzoka. Tinoita tichidzoka because kana yaive 457 BC ka, Jesu asati auya. inoita ichiuya ku400 BC, 300 BC, 200 BC, 100 BC, kusvika yasvika 10 BC, yosvikoti 5 BC, yoti 1 BC, yobva yasvikoti 1 AD. Hapana zero. Hapana zero. Saka ukati 457 minus 483, anza inobuda ipapo inenge inoti minus 26. Saka haizoite 26 nekuti hakuna gore rainzi Rainzi 0 zero. BC. Inobva yasvikosvika paAD 27. Saka ari kunzi akazodzwa uyu ndiani? Ndopandinoda tichienda kuti tione kuti asi gore tariona kuti AD 27. 27 ndo gore rinoti panouya akazodzwa. Panouya akazodzwa iAD 27. Saka toda kuti tange taona kuti akazodzwa ndiani, tobva taona zveshuwa akauya here AD 27. Tikufamba tese here, vateereri? Chiprofita ichi chakanakira kuti tikaona Bhaibheri rakagona kutaura nemo nemo nyaya iri kuhistory kwedu, zvinotipa confidence yekuziva kuti Bhaibheri ishoko ringatendwa, ende zvinobva zvaita kuti uye kuna Mwari nekukasika. Akazodzwa, verengai Luke 4 verse 18. Ruka 4 vhesi ndeya 18. Yes. Mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Ndiye aitaura zvinhu izvi, pastor. NdiJesu asvika paNazareta kare. Kubva pavhesi 16 inoti asvika paNazareta, ndopaakaverenga achitaura zvinhu. Achiparidza nyaya iyi. Saka panapa Jesu ari kutaura ega kuti mweya waShe uri pamusoro pangu nekuti Mwari akandizodza. Saka ari kubva abuda pachena Jesu kuti inini ndakatozodzwa. Saka I know kuti mazuva ano, pastor ka, vanhu vanotaura nyaya yekuzodza nenzira dzakasiyana. Inenge inzi akazodzwa, ane zodzo, are you anointed, are you anointed, inotaurwa nematauro. Saka toda kuona kuti Bhaibheri paraireva kuti kuzodza Akazodza ndiani? ndiani? Uye Uye akazodzwa papi? Tichaverengerwa Mabasa chapter 10, Acts of the Apostles 10 verse 37 na38. Mabasa 10 vhesi ya37 na38. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhiya rose, rakatanga paGarireya shure kwokubhabhatidzwa kwakaparidzwa naJohani, raJesu weNazareta, kuti Mwari wakamuzodza noMweya Mutsvene nesimba, iye waipote nyika achiite zvakanaka, achiporesa vose vakamanikidzwa nadhiabhorosi, nokuti Mwari waiva naye. Alright. Yajeka ka? Ah, Mapanzwa yajeka. ngavateerere kuti akazodzwa ndiJesu. Akazodzwa rii? Zvikanzi paakabhabhatidzwa. Ndopaya panonzi mweya wakaburuka senjiva, pastor, achibva mukubhabhatidzwa, ndobva abva azodzwa nemweya mutsvene. Saka iri kunzi akazodzwa pabaptism yake. Saka vateereri, mukazotarisawo munhoroondo yebhaibheri nehistory, ndo zvazvitoriwo kuti Jesu akabhabhatidzwa muna AD 27, ndopaabhabhatidzwa. Saka bhaibheri chikonzero risina kuti zvichatora vhiki 69 kusvika pana Jesu, raziva kuti taigona kuda unotsvaga paakazvarwa. Hani mapaonaka? Aiwa, iro bhaibheri harisi kutsvaga paakazvarwa ba. Riri kutsvaga paakazodzwa. Oh, ndosaka rati Paabhabhati kune akazodzwa. Akazodzwa, risina kuti kuna Jesu, because dai rakati kuna Jesu ka, zvaizenge zvikureva kuti paazvarwa here kana kuti pabata mimba yacho. Paizoconfuse. Paiconfusa. Saka bhaibheri harisi kunyanya kuda kuti tizive hedu kuti azvarwa papi, but riri kuda kuti tizive paatanga kuita nyaya dzekuti tichiponeswa idzi. Saka riri kuti kuna akazodzwa, riri kureva kuti kusvikira padheti raanobhabhatidzwa achipiwa mweya mutsvene. Saka AD 27 harizi dheti rekuzvarwa kwaJesu, idheti repaabhabhatidzwa achitanga basa. Muchidimbu tikati ndo dheti raakazodzwa. E, ndo dheti raakazodzwa, ndizvozvo, pastor. Ndo dheti raakazodzwa irorero. Ende ipapapo muri kuona kuti panobva paburitsa kukosha kwerubhabhatidzo. E, runobuda kuratidza kuti runenge rwakatikoshera. Saka ndo zvakaitika muna AD 27. Saka zveshuwa pai papero 69 weeks, which is 483 years kubva pana 457 BC. Chiverengai Daniel chapter 9 verse 26a ne27a. Ndaona maamida kumbotaura, taurai. Regerai tiverenge. Okay. Daniel 9 verse 26a: Zvino kana vhiki idzo dzina 62 dzapera, wakazodzwa uchabviswa. Saka bhaibheri riri kuti panopera 69 weeks idzi, patinosvikosvika pana AD 27, kumberi kwacho uko kuri kunzi akazodzwa, iye Jesu wataonayo, achabviswa kudiku? Kuurayiwa. Kuurayiwa. Chiipedzisai pavhesi 27a. Daniel 9:27a: Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro nechipo. Saka vateereri, pari kunzi panapa 69 weeks dziri kunoperera pana AD 27. Zvikanzi wiki rimwe rasara iri, sei vari kuti wiki? Because taudzwa kunzi papatemwa 70 weeks, 69 taona padzaperera. Dzanotisvitsa Pana 8 pakuzodzwa kwaJesu pana AD 27. Ndobva kwasara one week. Kwasara 7 years. One week, but pari kunzi pa one week rasara iri, akazodzwa Jesu uyu achabviswa, kuurayiwa. But pari kunzi pawiki rasara irori, wiki racho risati rapera, raapakati, iye akazodzwa uyu achaita sungano nevazhinji. Mapabata kapa? But maybe kuti zvireruke, pastor, kana 69 dziri kuperera AD 27, 70 dzinoperera papi? 70. Somewhere papi? Kureva kuti 7 years. Tinowedzera 7 years. Dzinoperera papi? Kuna AD 34. Somewhere ikoko 33, 34. Saka pari kunzi pakati paAD 27 naAD 34, Jesu aizoita sungano nevazhinji. Mapabata kapa? Hebrews Hebrews 9. 9 verse 28, iverengei tinzwe kuti sungano nevazhinji chii chakaitwa pakati paAD 27 naAD 34. Chii chakaitwa ipapo? VaHebhuru 9 verse 28: Saizvozvo Kristuvo zvaakaitwa chibayiro kamwe chete kuti atakure zvivi zvavanhu vazhinji, uchazoonekwa rwechipiri asingatakuri zvivi naivo vanomutarira kuti avaponese. Saka ari kunzi Kristu paakafa, anga asina kurembera pamuchinjiko kana kufa kuti afire vaJudha chete. Hanzi aiva akatakura zvevazhinji. Zvevazhinji. Rinorevei bhaibheri kachiti vazhinji? Richiti many. Kureva kuti to bear the sins of many rinenge richirei? Kudarika kuti zviri kuenda seri kwavaJudha, kudarika havasi vaJudha chete. Ehe, zviri kunoreva munhu wese pasi pedenga. Saka pari kunobuda pfungwa yekuti pakati paAD 27 naAD 34, pahafu pacho Kristu ndo paakafira vanhu vese. Ehe, akafira vanhu vese. Date racho dai taida kuritaura, iAD 31. Pakafa Jesu. Pakafa Jesu. Achifira vanhu vese. Achifira vanhu vese. Ndo zvinototaurawo even nhoroondo dzemadate. Saka iye zvino izvi verengai futi, mufundisi, pana John 19, vhesi ya30. John 19. Vhesi ya30, tinzwe kuti ya 30. Anoti kudii? Zvino Jesu akati agamuchira vhiniga, akati, "Zvapera." Akakotamisa musoro wake, akapa Mwari mweya wake. Ehe, nekuti Daniel, vateereri, 9 vhesi 27 yati pakati pevhiki rasara iri Jesu aizogumisa zvipiriso. Kureva kuti vaiita tsika yekuenda nezvipiriso vaJudha pavainonamata kuti varegererwe zvivi, but muna AD 31 Jesu ari pamuchinjiko, ndo paverengwa namufundisi achideedzera kuti zvapera. Aiti zvapera chiya. Kureva kuti zvazadzisika. Saka izvi zvese tsika dzanga dzichinongedzera iye. Dzezvipiriso dzasvika pakunodii? Pakunopera. Nekuti zvadzainongedzera, dzainongedzera iye Kristu. Zvasvika. Zvasvika pazvinofanira kuva. Ende kuratidza kuti zveshuwa zvaive zvasvika, pane chiitiko chakabva chatoitika kutemberi. Mufundisi vachakuverengerai kuna Mark 15 vhesi 38. Marko 15 vhesi ya38. Yes. Chidzitiro chetemberi chikabvaruka napakati, kubva kumusoro kusvikira pasi. Ya, kuratidza kuti zvaisiitwa musanctuary zviya izvi, Mwari ari kuedza kuti aiwa, tamirira pano. Saka vateereri, makore atadzidza ari kutangira 457 BC. Panofamba 69 weeks, dzinova 483 years, dzaiswopera AD 27. Kwobva kwasara 1 week kana kuti 7 days kana kuti 7 years, dzaifanira kuzopera AD 34. But dzisati dzasvika ikoko, pari kunzi pahafu pacho, pana AD 31, Kristu aizofa achifira vazhinji, kwete vaJudha chete. Zvikanzi chimwe chaaizoita kugumisa kanamatiro kaida zvipiriso, nekuti iye ndiye aive chibayiro kana kuti chipiriso chacho chikuru. Saka tauda kuenda panonoperera 70 weeks, pastor, 490 years, muna AD 34, tione kuti chii chakaitika. Verengai Acts 7 vhesi ya59. Mabasa eVapostori chapter 7, vhesi ya59. Vhesi ya59. Vakataka Stefano achidana achiti, "Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu." Stephen mamuziva, mudhikoni uyu. Ehe, akapondwa nemaJudha. Ehe, vaJudha, raive dare revaJudha rainzi Sanhedrin, mufundisi, ndo rakatora Stefani rikamutongesa. Vari pakumutongesa kudaro, nekuti kubvira apa Jesu anga atenda kudenga, vanhu vairamba vachiparidza varimo muJerusarema, muJudhiya muya, vachiparidza. Hanzi pavakamutaka nemabwe, mukazodzidza Bhaibheri nemuateereri, kubva pana Acts 7 ipapo tienda mberi, ndo panonzi vanhu vakachitanga kupararira vachienda nevhangeri kuvaSamariya, vakuenda uko. Kubvira pangotakwa Stefani, vaJudha vakabva varatidza kuti nyaya iyi kai, isusu serudzi, kwete semunhu one one, serudzi, vakabva vataura kuti aa, nyaya iyi hatidi kuinzwa yauri kutaura yaJesu. Vaitomupondera kuparidza Jesu. Vaimupondera kuparidza Jesu. Saka nemamwe manzwi muri kutsanangura, mufundisi, kuti pakapondwa Stephen, vhangeri harina kuzoramba raJesu, harina kuzoramba ringori remaJudha bedzi. Rakabva ravhurirwa as it were kuenda kuvanhu vese. Kuvanhu vese. Sei ndiri kudaro? Verengai Matthew chapter 10 vhesi ya5 na6, munzwe. Mateu 10 vhesi ya5. Ava vane 12 Jesu wakavatuma, akavarayira achiti, "Musaenda munzira yavahedheni, musapinda muguta ravaSamaria, asi zviri nani muinde kumakwai akarashika eimba yaIsraeri." Ehe. Saka Jesu aitopa murayiro uyu kuvadzidzi nekuti aiziva chiprofita chaDhaniel kuti pandau yaiye zvino izvi tiri kufanira kuramba tichimbodzengerera kuti vanhu kuvaJudha. vechiJudha verudzi rwaDhaniel vanzwisise nyaya iyi. Nekuti piri vanga vasarudzirwa kuti time iyi ndeyavo. Saka vadaro patu tinonosvika pakuuraya Stefani, vakabva varatidza kuti Stefani vaimuurayira nyaya yaJesu. Saka vaJudha serudzi, ipapo ndibatei vateereri, hatisi kutaura kuti semaindividual, serudzi ndo pavakasvika kugumisa kuti aa, isusu nguva yedu yamatipa yemutsa, nyaya yaJesu hatisi kuda kuinzwa. Ndo pakabva pavhara date ravo, 490 years dzavo ndobva dzakwana. Dzanga dzadimburwa dziya kubva pa2300 paurayiwa Stefani, dzakabva dzati ndi kukwana. Mwari akati aiwaka, ndaedza nerudzuru. Makore ese andakupa. Makachemerwa naDhaniel achida kunzwa kuti ndiri kufungei nemi. Tikamboita kuti Jerusarema rivakwe patsva, tikaita zvese, vaprofita vachiuya, asi serudzi maramba, taakugumira pano. Ndosaka Jesu paakanga akuenda, akazosiya ati kuvadzidzi, muchaparidza vhangeri. Ai, iri kuna Acts 1, kana muri padhuze iverengei Mabasa 1 vhesi 8. Vhesi 8. Maybe ite vhesi redu rekupedzisira. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, napaJudhiya rose, napaSamaria, nokusvikira kumugumo wenyika. Pesai pfungwa yamaida kutaura. Alright, aiti hamucharambi muchingori muJerusarema bedzi mavaJudha, nekuti varamba havo. Varamba havo. Saka muchazobuda Judhiya, moenda kunogumira nyika, kusvika nekuno kuAfrica. Saka taakuparidzawo kudai, taakutaura vhangeri. Saka vateereri, 2300 years hatisati taziva padziri kuperera, but dziri kutangira 457 BC. Padziri kutanga ipapo, zano raive naMwari kuvaJudha akariisa mumakore 490 ekutanga, kubva 457 BC kusvika AD 34, ndo panopinda 490 years dzainzi naMwari ndimbodhila nevaJudha, ndichivabatsira kuti vatende muzano raMwari. Dzakasvika pakupera AD 34 pavauraya Stephen, iye Jesu achifa AD 31, abhabhatidzwa AD 27. Batei madate iwaya, vateereri, anokubatsirai. Mufundisi, wonekai vateereri. Tinotenda vateereri. Kana pangaita pamwe pasina kunyatsojeka, kana mimwe mibvunzo iri kumuka muzvidzidzo zvatakurukura izvi, onai hama dzenyu neshamwari dzenyu vari padhuze nemi, vanopinda sangano ramaSeventh Day Adventist. Vanoziva kuti vanoenda nemi kupi kwamunonobatsirwa, kana kuti munotifonera kana kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS panhamba dzinoteera. Torai nhamba idzi, vateereri: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Apo basa rapera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamuziva Muponesi apo achazouya, iye anondigashira kumusha. Ndichamuziva, ndichamuziva apo ndichazomira naye naiye. Ndichamuziva, ndichamuziva nemajanzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona usu wake nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumukudza ngerudo roremutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamuziva. Ndichamuziva, ndichamuziva apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva nemajanzi mumaoko ake. Ndinotondera. Ndinotondera avo vadikani. vakafa, kuti nerufu tapatsana nawo. Apo Jesu, Apo Jesu ouya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, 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 apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nematanzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba newese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, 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 apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nematanzi mumaoko ake. Ndichamziwa, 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 apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, ndichamziwa, nematanzi mumaoko.